Zvakaoma veduwe, tese tiri kuziva kuti magetsi hamuna munyika. Asi pano vanhu vezesa vadzoka vari kuvhura hombe. Mastatement avakasobvera kudhara vachingotaura mastatement avaitaura kubva panguva yana Mugabe chaiyo. Ndiwo mastatement avari kungoramba vachitaura panapa. Muzitsamba ravo ravabuditsa iro vari kutaura kuti update on power supply situation. Zesa Holdings would like to advise its valued stakeholders that the national power grid is currently experiencing reduced electricity generation capacity due to technical fault at Wange Power Station. This is further compounded by low generation capacity at Kariba Power Station, resulting from low water levels. Our technical teams are actively working to resolve the fault at Wange to minimize the impact on our customers. We sincerely apologize for the inconvenience caused stakeholders. Vapedza zvavo vakomana vezesa ndozitsamba ravo ravabuditsa vari kunyara magetsi ane more than 49 hours aenda hapana chati chatombodzoka iko zvino. Zvikatofamba mushe munogona kungoita kana 70 something hours because vanhu vacho havana kana nenyadzi. Ipo zvino vakungoti pamunondo pamusasa mastatement vari kungoramba vachingota kunge vari kunedzekana nedambudziko rimwe chete, dambudziko 1 vachitadza kupawo kanyika kadiki diki kakadai keZimbabwe. Amene kuti ikonomi yacho inonaka sei nekuti maindastry futi kana achinge azodzinirwawo zvinhu zvinoramba zviri pasi, zvinhu zvinoramba zvingori down. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe hama dzadiwa. Handisi kuziva kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Ndiudzei mucomment section kuti nyaya iyi maionawo sei, muri kuitambirawo zvakamira sei kwamuri.